Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana usati usubscribe mahara utena on that notification bell wonaita kutopinda mu 100,000 subscribers. Aiwa, kuita kwenyu basa ramuri kubata. Takupinda mu 200,000 subscribers. Aiwa, pari kufambwa kana saka ndiri kumashure nini panhamba, but aiwa mukuratidza rudo. Muri kuonera mavideos edu epaHadzirare muri kupi. First update yandichakubatirai, ndofunga vazhinji makaona iShowSpeed muno munyika yeZimbabwe. Bva pabudikira mudhara weScotland achitaura kuti hanzi iShowSpeed akabhaiza, akatadza neiko kupfeka jezi retimu yedu, anozivere kuti rinorema. Hanzi bhana yevapfana vaya vanobva kunze ukoko munoti chii muri yeZimbabwe, vobhaniwa here, voregera kushanyira muno munyika yedu yeZimbabwe revanhu vekunze, hanzi nekuti pakusapfeka jezi inonzi chi yeScotland hanzi akabhaiza. So ndokumborota zvodofuka comment section pamusoro penyaya iyi, tionesane kuti jezi reScotland raideserva kupfekwa here naIShowSpeed in the comment section. That's only first update. Boys dzangu nandikunyepa. As a Scotland biggest fan handisi kufara baba wangu. Mpana anonzi Speed anofanira kubva abhanwa muZimbabwe munomu. Uye achita zvaanoda munomu. Ungauya munomu ramba kupfeka jezi reScotland. Anomboziva kuti jezi rinoita mari iwe. Ada kuti size mpana ngaadzokere kuAmerica mani mpana. Ndiye kushaya man. Kuya kuganzira vanhu vese munomu ndiada kuzviona sani mpana waya. Achiri muno here mundipewo namba yake ndimbomuonesa. Because tida vanhu vanoda kugara. Wauya ndiwo wauya. Utori mushanyi uda kuya uchiganza. Chiko chada kuganza chikushaya. Yeah? Anomboziva kuti jezi reScotland rinoita mari raanoramba kupfeka kuti na. Aiwa, ndezvekushaya get away man. Ndezvakangakadzokere mana. Kambwa kemunhu kamufana kake. Uda kuya uda kuti ganzira kunoku. Tsek. Next update iyo yaAnimal Zvitsva. Animal Zvitsva murume iye akabuda nepaguruve iri mhondi yakaita mukurumbira nekuuraya vanhu. Murume uyu auraya vanhu yakazosvika nguva yekuti akabatwa. Murume uyu abatwa pane audio iri kutenderera mastreets esocial media pachitaura kunzi hanzi pane munhu waakauraya, bvazoerekana akutodya musoro wemunhu iwowo. Erekana akudya musoro wemunhu iwowo, hanzi achibvunzwa Animal Zvitsva ari kuti ndakaurasa. Ndinochakumbira kuti munzwe audio. Ipa pakashata. Hama yedu taiwana ndiyo vanga vakavigwa vese nemwana, asi chiri kurwadza ndechekuti Charity haana musoro, hauna kuoneka. Saka kubvunzwa kwaaitwa nemapurisa ari kutaura kuti musoro waCharity ndakadya. Saka ndakazokaruka ndakutodya kuti musoro wandiri kudya kauyu achibva hanzi ndichibva ndaurasa. Saka vambozama kumubvunza kuti wakaurasira kupi, haana kunyatsotsanangudza zvinonzwisisika. Tiri kurwadziwa. Saka polisi izvozvi yasimuka yatakura board maine mwana, kwanzi akavauraya musa 24 March 2025 ndopaakamuraya. Isusu hama yedu takaishaya muna February. So pakaipa hama weya, pakaipa. Hamene kuti tichaviga hama yedu isina musoro here, kana kuti Mwari vachapindirawo. Dai Mwari vapindira vamufemera ataura kuti musoro akauisa kupi. Takutofungira kuti pane munhu aimutuma kwaiendesa mamwe mapatsi. Mazamu ari kuti akamucheka mazamu hanzi ndakaenda nawo kwaVheremu akadyiwa, hanzi nana Churuweni, ameno anonzi Churuweni kwaVheremu. Saka polisi izvozvo yaenda kwaZimuna kwakafushirwa musikana we14 years. Ndokwavaenda. Saka vati vachazotizivisa after postmortem nekuzotsvagurudza zvimwe zvinenge zviripo, especially nyaya yemusoro. It's news time. This is Zimbo Live TV. Breaking news.
Next update iyo yavamwene vakamara murora wavo padumbu achiri nemimba. Vachimara murora wavo vaida kudya mwana anga asati azvarwa. Vadikani vanhu vari kubata vanhu vari kuromba. Ndichakumbira kuti muone this video. Wapedza kuona video tazvinofika comment section. Inse mukomana ndafunga kusiyai. Tusangana zvekare munguva inotevera. Nekuda kwekuwanza kwamuchaita likes ndokasika kudzoka news updates. Amai vakazokwanisa kuuya kuzoponera kumba kwemunhu anoita zvekubatsira mukati menzvimbo yefiyo mukati meguta reHarare. Mushure mekuti mwana akaroora mukadzi wake, mukadzi achibva ndokuroora mukadzi wepiri, mukadzi wepiri achibva wetatu akashingirira nokugara kuita mimba dzinoti dzikangosvika pa7 months yaenda. 7 months yaenda. Dzinokwenda kuita 3 kureva kuti nhumbu dzaakaita mwana uyu nevakadzi vake dziwanda 5 but hapana chaakabata. Yaiko zvinozvi yanga iri yechi6. Mimba yabatwa ndokutaka kufamba achibatsirwa. Ari mukati mekubatsirwa zvikanzi izvo zviri kuitika izvi zviri pamba penyu. Kana uchida kuti mukadzi wako aite pamiri ubate mwana, tanga wabuda woenda kunze wozouya ari mwana uyezve mwana wacho kuti asvike pamba une zvaunofanira kuti uitwe. Nokuti pamba ipapo panomboendesa dzimimba chinozikonesa chii kuti kana mwana acho yorarama apafi. Ndobva aenda kudaro. Mukadzi ari kuita zvokuti anga achitambira kure vari pambare pamusika dhuma amwene nemuroora. Vanova ndo vakaudzwa kunzi no, kana ukazvitakura iwe tiza kusangana nechiswi ichi. Ende kwanzi amai vainetsa mwanakomana vachiti mudzimai wako aripi. Amai vake vari kurwara, ari kufamba navo, neni wanditoziva kuti varipi, asi vanenge vachingotifonera iko zvozvitakwa kati zvikanzi anofamba here naamai iye akazvitakura. Zvikanzi hakuna umwe mwana, ndiye atori nani. Saka iye aitoziva kuti mukadzi wake mukati meguta reHarare munomo mutorimo maanenge ari asi achibatsirwa. Ndokuzosangana pambare pamusika pamabhazi navamwene mushopu achitenga zvokutogumana vapetekete kuti naye muroora achingosangana navamwene ndokutanga kutorwadziwa nemimba ipapo. Yakutoda kutobuda muroora ndokuchema vaudza murume wake. Murume akati kwangu achibatsirwa fonera munhu. Ndofafonera. So afonera mubatsiri akati ini ndiri kure, ndiri kukumbira ubate nefoni nemumwe wandinoshanda naye, ndiri kukumbira kuti utore munhu iye ndichamudza zvokuita momaimoita zvikanzi mhanya pandinoitira inini pandinobatira basa. Ndokumhanya panobatira basa zvikanzi kana kuri kuti pakamboitwa choto kana kuti pakambobikwa doro dota riri ipapo ende unotora ipapo umhanye upe munhu ari itikwa ari mukadzi iyeye. Kana vamwene vakashivaona ngavaudze kuti amai handisi kunzwa zvakanaka, saka ndimi hama muno mumusika mandiri, handikusiyei musandisiye ndega. Varambe varipo ipapo. Ndokubva varamba vari vese amwene nemuroora. Muroora atokomunikita nemunhu wake nemunhu atumwa. Ndokusvika ipapo nezvaanga inazvo ndokusvika achimwaya paakamoya muroora ndokuita sekunonzi sezvo vari vese zvangu wabatanidzira. Kwanzi muroora atanga kuti asikari kunzwa zvakanaka zvikanzi handei tose zvikanzi endai navo kwandobatira. Iwo havasi kuzokusiyai, ndiye munhu watagara tichida but taienda sei kumba kwemunhu watisinganamati naye tichisvika tichibata basa apa zvati waraita apa but zvandamupa kuti amwe izvo tamisa hakuna chinobuda. Vamwene vakaramba vachifamba nemuroora, havana kumusiya, vaida kusiya but muroora ndiye aisvika kuti mama ndinozivani, ndauya ndisingarwari pano, ndichida kuzotenga ndichidzokera right now. Good luck ndataka kutorwara imi muri padhuze. Iye akuzviziva kuti harisi good luck, ndiwo onyakukonzeresa. Avo vanosvika mune vabatsiri vasvikamo varara 1 day mubatsiri azouya riri zuva ramangwana ndokunopinda imomo. Mubatsiri achingopinda chine mawango ari imomo amai vatanga kuchema maiwe vatanga kutanga kureba muromo, kutanga kuchera pasi nenzara idzi, kwakuchienda kumuroora kunobatirira pamuroora padumbu. Zimbabwe muroora mukoma KB munoziva zvinoita imbwa kana kuti kiti ikabata chinhu kudai soga kuita malines ekuti asingachabvarirwa padumbu, kumara zvese nehembe, kudambura kubva kuhembe kunosvika padumbu. Musikadzi akazvitakura varipo ipapo kusvika vanzi toita sei, pane hama yamunoziva here yaamai ava. Amai ava
ndiri kwa mtoko. Mwana komana achibva fonerwa, mwana komana akati inini ndiri kusvika ipapo, ndikasvika inini ipapo nezvakuita amai ava ndichanzi mangwana wakanongedza mai. Ndiri kukumbira sezvo vasangana iwo pamugwagwa kana kuti parodhi nemuroora wavo vakatanga kubatsira kusvika vaenda kumubatsiri, ivo ndivo vatotsvaga mubatsiri yekuti muroora aite sei abatsirwe. Chikachiga ndichifonera vana sekuru kuti amai vangu inini vaenda vachida kunobatsira muroora kuti abatsirwe pakurwara, but baka vachibatsirwa muroora vane zvavazotanga kuitawo ivo haichisiri mhosva yedu. Ndobva atumira nhamba dzani dzana sekuru, vana sekuru vachibva fonerwa, vana sekuru vari mukati meguta reHarare avo pafiyo ndokunopinda ipapo vari kunosvika kuti mai we ko achiri munhu here muromo uchiri wakareba vakutenofemedza kudai so vakakorekidzirwa chete varoda kumhanyira kumuroora, vakakorekera voda kumhanyira kumuroora. Hanzvadzi yavo ikashivedzera kuti inini handisi muprofita, inini handisi ng'anga, but sisi vangu muroyi uyu zvii zvaari kuita izvi, zvii zvaari kuita izvi. Zvikanzi no, amai ava vane zvavanoita kana vaenda vachidzoka kumba. So panapa handisi kuziva kuti pavanga kuguma kwavaita muroora uyu neropa rakada kuda pana muroora ndozvakonzera kuti vaite izvi. Saka pane zvavanoita ivo zvekuti kana vakabuda mumba vakaenda kubasa vane mushonga unosvika vachigeza kuti vadzoke vaite zvakanaka. Ndiwo mushonga kuti amai vaite zviredi panapa. Toita sei kumba kwavo kwakuchirayirwa manje vari hanzvadzi. Zvikanzi mukasvika kumba kwavo mukatarisa pasi pemubhedha pane hari iripo, pahari idzodzo pane hwari nhatu. Yekutanga ine wiwi yayo, yechituu ine chimbuzi chavo, kwozoita yakasanganiswa zvinhu iyoyo. Mukaitarisa pasi payo muchaona senge pane zvinyama but hamuziri zvinyama zvei. Uyai inawo mukavagezisa maenda zviraiti. Hanzvadzi iyei yasvika kumba iri kufungidzwa kuti mafanisi payaona izvozvo ndobva yasvika kubata. Apa zvinhu zviri kuda kuzogezeswane amai kuti vaite zvakanaka vari kumachibisa. mati vanga vakareba muromo, kureba muromo nenzwara kuti unongona kuti fesi yemunhu yaite sei yachinja. Ndobva vazotsvaga mwanasikana wababa ino hanzvadzi yavo anoti tete kuna amai ava ndiye akanzi bata zvinhu izvi nababa vake, ndokubva auya kungomwai wachite baba. Amai vabho vakutanga kubvunza kuti kundiri kupi, ndaita sei. Chavakazotanga kuchema vakatarisa ihari iya yakauya ine mvura dzavakadirwa yapo iri kwa mutoko, ndokwavanoziva iri, but yakazowanika iri kunoku. Zvakaitika mukoma KB Highfields kuLusaka vanoziva nyaya iyi ngatifambidzanei handeitese. Vamwe mai vakachema vachibatsirwa varipo ipapo vakati nhai munhu waMwari, vamwe vese ndakauya panapa ndakutokwanisa 2 weeks, shuwa munhu auya nhasi akasira kubatsirwa kudai. Zvikanzi zvaendera nekuti ngirozi yemunhu inoshanda sei. Amai ava regai nditaure nhoroondo yavo vakambowanikwa zvakare kwa mutoko kuine mukadzi akakaita mamisikereji rikuita 3. Pane rimwe guva rakazowanikwa vanhu vabva kuzovigasa nhasi mangwana achiona vakawanikwa hembe dzepaguva apa dziri panze, vanhu vakazochera mukati vakashaya chinhu. Vashaya chinhu dzimwe hembe dzachona padzakatorwa dzikafutirwa zvakare dzikazowanikwa dziri padhore pamba pavo pamai vavo. Vanoziva nyaya iyoyo zvakare handeitese. Amai ava zvakare vanga vaine tsike yekuti vakaenda parufu vanopedzesera vakutanga kuita senge vakuchera pasi vachisinina misodzi nedzihwa mumhino dzavo. imhuka ipi yavaitevedzera amai ava kureba muromo pamwe chete nenzwara? Ndopandisikazive kuti pamhuka mukoma KB palibe arakwanisa kutakura pikicha. Mukoma KB inhoroondo yekuti kana mukavaona muchifamba apa kana kuti munhu akatanga kuda kuchinja fesi yamunogona kutora ipapo zvinenge zvichinetsa. But vanoziva kwavanogara nekunzvimbo dzinoti karufu vane mwanasikana akapedzera ati mama kana kwaitika rufu musaende. Umwe rufu rwacho rwakatorambidza vakasiya vavharirwa mumba vakazoerekera futi vasvika parufu ipapo vakatozozikana kuti vasvika vatanga kuita futi izvozvo. Vari kufiyo, vari kuHighfield, vari kwamutoko vanoziva nyaya iyi. Ndine hanzvadzi yavo ndiri kukumbira tiende kumba kwangu. Anditi hanzvadzi yavo ine mukadzi wayo nemwana uyu akashandiswa because mubatsiri ndiye akati baba imi manzvadzi yemunhu musabati kana mudzimai wavo. Pakanzi mwana mudzimai ane mwana uyu mukadzi wehanzvadzi yachona angakurambira kuti mwana wake kusvika nguva soft akati no problem. Vapedza va munhu pai zvikanzi nehanzvadzi sisi ndokumbira timboenda kupi timboenda kumba. Amukadzi wehanzvadzi akati kuburuba wake iwe
kumba kwani kumba kwani kana wangu nyani anzadzeko kumba kwangu ndakukutumira nditakura zvinhu zvangu kana kumba kwedu apa undisori kana ndikaramba kuti anzadzeko isasvike kumba kwangu apa unondisora here zvikanzi aiwa mukadzi tiri kuzama tingarezo zvikanzi iwe kunozosarira zvakanaka here kumba uko zviri pachena zvinoonekwa nemunhu wese izvi vatete vakatakura kubva kunzvimbo yavaibatsirwa vakananga kumba saka mukadzi uyo kuzvitakura uyoyo muroora akazosara zviri straight izvezvi ari kumubatsiri ndokuarika ari kunzi kusvikira wapona but anzvadzi yakakumbirwa nemubatsiri kuti ndoda kuenda kumba kwasisi vako kana vapona ndokunge muchida kuti mwana uyu nemukadzi wake vaite mwana anofamba saka ndine anzvadzi ndinokutenderai dambudziko riripo nderekuti anzvadzi yemamai ava yakabvuma kuti ndinokutenderai kusvika chikonzero kumba kwangu hakuna mukwasha anzvadzi yangu yakafirwa nechi nemurume ndokune murume zvakare wekunzi akafa achidya uyoyo murume akafa achidya chikafu chemanheru vachitodya kugara papulani vachitodya kudai so ndokubva afa imhuri imwe chete amai vavo ndova nemurume iye akafa chidaro